mukomana anonzi Daniel Garwe auya akashuka vanhu achiuya achiudza vana General Chiwenga achiti nyangwe mukauya mukada kumisa the 2030 agenda izvo hazvimbotivhundutsi, hazvimbotishamisi, isu tichangoramba tingohead on aiwa to 2030. Sanamira mashoko atakuona kuti panapa pakupisa manje. Amene on Saturday mutungamiri wenyika panenge respected kudzoka muoffice zvichapera mushere. Sarapera mashoko anobuda nyika panapa tiona ichita as a reply kuna general notombo subscribe or like or turn the bell icon. Tina news hawks vanoposta this video ramuri kuona rakomana vanagara vabuda nyara vachiti President Mnangagwa says township political ally local government Minister Daniel Garwe says his bosses 2030 third term bid is going ahead whether Vice President Chiwenga and his supporters like it or not. This comes as the delicate political brinkmanship between Mnangagwa and Chiwenga is getting increasingly tense as it dangerously escalates amid fears that the country is now locked in a coup mode over succession and an attended power struggle like it was in November 2017 before the overthrow of the later former President Robert Mugabe. Tomashukari kuonekwa panapa kuti vakomana nyika yava mu-coup mode. Vanhu vachiona kuti aiwa panguva inoi vakomana vachitandudzana mashoko muri kuona nati Daniel Garwe vachishandisiwa vakaita kana asana Mudanyoyo vachishandisiwa nevakomana vari kupusha 2030 kuti vakande mashoko vachitukana nana general vachinzi aya imi ndezvecho nyangwe inyu mukaresista mukaramba asi mutungamiri acharamba achingotonga uko general vachatora mashoko panapa vakomana vematenda vakomana vematumbu vachinzi aiwa ndo vakomana vari kufanira aiwa mari yenyika mastate funds netaxpayers money zvatikuona kuti zviri kuonza kuti economy nemashops avhare. Todzei mabvunzo enyu muri kudii pamusoro pechiti kwechi inako mesection yedu, subscribe or like, turn on the bell icon.